macitizens ese emunyika yeNamibia panguva ino vakajamuka. Zvatiri kuona kuti they are now demanding for fresh elections pamusoro pekubatiwa kwavakaitiwa aiwa pakuvhota kwavaita zvakanyatso kubuda as evidence yekuti aiwa hakuna credible fair elections akadai so. Ndisanamira mashoko anobuda anyorwa pana pamuzuva ranhasi zvatiri kuona kuti aiwa vakomana veswapo panguva inoi navakomana veECN vaiswa pavice not vasubscribe like on the bell like tivira panapa Namibian vanobuda vanyora vachiti voters were deprived of the opportunity to vote in Wednesday's watershed national election, and the political parties are demanding that the 2024 presidential and national assembly elections be declared invalid. Domashoko madevelopments ari kubuda izvezvi kunyika yeNamibia patiri kuona kuti they are now calling kuti aiwa results achabudidzwa muzuva ranhasi nemamwe abuda aiwa they are invalid just because pane vamwe vanhu vakarambiswa kuvhota, vamwe vashama ballot papers avo kunoonekwa kunzi unyange vakomana the regime yenyika yeZimbabwe aiwa vana chikumba vakaspoto variko zvekuti everyone is not trusting the outcome. Patiri kuona kuti everyone is now calling for fresh elections vachiti aiwa in the history of Namibia hatisakati takambosangana nesituation yakadai so. Zvationa kuti pamwe intervention aiwa the ruling party ZANU-PF mumapose avo zvikava zvatodhakwa. Everyone is suspecting and everyone ari kuda kuti these elections to be rerun vaexercise maelection kwavo. Toziva mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa panguva inoi takuona Southern Africa yese iri kuchema aiwa the regime. Toziva mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu toziva mafungiro enyu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.